Tinotenda Zimbabwe 27 minutes past 9 ndo pafika nthawe pali manje Papa Isabel vapindira ka mu studio pozo ziri kufamba ere ziri seko mwana wa kudimba muri se Papa Isabel ayo sakarongeka muri ngozona wana yes kana ndingachike hangu amai mwana uri padhuze aiwaka sekuru mzukuru uri padhuze right makafamba zvakanaka aiwa tikafamba zvakanaka kwanga kuri se kwa murehwa kanga murehwa inono yes kutoko inonaka ekotwa inotapira nyama panda yakasimba marondera kwadi muri Zimbabwe tiripo kati mekufamba kuti mugu ndiri kufunda kana zichinga kumvu aita kuti rufu rwangu ruvepo ndiani nokuti ndakasimba handisi kurwara ari mwana ane 16 years kuberekwa ari mwanasikana angari pamba achiti kwandiri kuenda uko padhuze pachona pane dhamu riripo remvura kunochera mvura ari kuenda kunochera ndiri kuziva kuti kune zvinhu zvandinogona kusangana nazvo zvinoita kuti ndife asi kana ndazofa ndine nyaya yandichakayuko yemombe ine mutezo muviri iri mombe ine mutezo kadzi ine mutezo rume mombe iyi ainambogara yaita mwana sezvo ine mutezo zvakare wechikadzi asi kana yakurasa mvura inoshandisa mutezo yese inoshanda chichinjana chief chekainde kupuku kuchagutu yes ndabva ipapo ndine nyaya muri yeZimbabwe yekuzvishavane nyaya iyi iri kurwadza chikonzero ine rufu pakati rwevana vakanetsana vari vana vega vana ndo mungomukoma umwe ndowe munin'ina vanetsana amai vemukadzi wekumwana wekwababa mukuru vachibva vagarisa vana pasi vachiti ndikuyananisei asi vakazoudza mwana wemunin'ina kuti iwewe nokuda kwokunetsana kwaita nemwana wangu uchazviona asi nyaya iyi yakaitika gore rakapera muna August ndova ndiura ndiri kuhope kusvikira vanhu vagarisana pasi zvechokwadi zvanga zvakanyorwa pazamba pavakafamba zvichibva zvinobatwa mai vavo vanhu vemaiguru mashoko akabuda nezvakaitika ndo wandakapakata pano rambai makabata pachimuti mushure kamekunzwa kanhau muntundi washangani na Martha Beji Chauke Baba Isabel vanenge vakunyudza gejo kune avo vachadaka kukubata Baba Isabel kune chimwe chinogona kungopfeka girlfriend ari mukadzi kaenda kunozvisungira pipa ndo dzechimuti dzinenge dzichipisa tinotenda 29 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje lekezani katimve mpheso muntu zani tipase kutenda kumafuti ya na mwanzatu Martha watiwerengera kamfeso muntundi wa sutu zinango National FM ziri kubwera kana hora za 10:30 muntundi wa Tonga pabodzi kana nambi Visual Affairs and Devolution amweoka aratisia akapaswaka ulemo wa gambara dziko pabodzi kana meji ulemo wa gambara dziko mambuyo
kumweko kwadaitira kadziko la Zimbabwe. Tichikumbuka ganyu radapata Sunday. Vanogona kunge vakabuda vane muridzi wepamba kona ine zvinobaya ndi zvakabuda izvozvo so Wadimbari asi tikada kutora nezvemutambo asisiri zviri muzuru shuwa pamba pako pokuita sei pekuita sei makati Highlanders zichara vatenda wose so pamba pake izvo tena Mosi yeka hono se 3-0 pagame yakadadisa tutoti chengere mpanani mang kungopfunza ndiwe kudi Simba Simba ini ndakagarera muzukuru alongside Papa na icho kwadi muri Zimbabwe rikani botanga ari mamwe chete chikonzero chatura nje kuti mashoko asvike kwamore akarongeka ari mamwe chete akavimbika uyezve ane chokuita nemashoko anichataura pano kuti mugobatsira Zimbabwe chikonzero basa renhepfenyuro ndeyekuti kana mashoko achinge asvika tikasvitsa kwamuri tobatsira tingaite sekuti zvinhu zvifambe. Nyaya yendoda kutanga pana pamuri yeZimbabwe inyaya yeku07 Bwera inoti kudini right mataurira ndiri kuti apana paZimbabwe isu tinotora nokutaura zviri kuitika munzvimbo patinozvizivisa vana vari munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika yeZimbabwe chinangwa nechikonzero kuda kubatsirana kana zvakaipa zvigadziriswe kana zvakanaka zvigotevedzerwa kana zvisina kunaka vatungamiriri
vamwe vanenge vasingazivi nokuti kune vamwe vanetsika yekuti vanogara nenyaya yakavanzika inokonzeresa nharaunda vasingaitaure asi ichizokonzeresa nharaunda yese zvakaipa but ichigara muimba yemunhu mumwe chete. ndizvozvo chaizvo. Saka madzishe sevakuru nemasabhuku dzimwe nyaya vanenge vasingaise isu basa redu kupakura madzimambo fambai nenhepfenyuro dzimwe dzacho munodzitangira pano mugogadzirisa ende madzimambo tinoziva kuti hamuregeri kunyange mukasanzwa imambo but mune machinda mune vana vari munzvimbo vachakuudzai kuti muri kuziva kuti zviri kuitika muno zviri kukonzereswa nei kubudikidza nechimuti. Saka madzimambo vari kubhowera ndamboti ndimbopinda imomo mumboziva zvimwe zvezvimwe zvandisingazivi. Chiregai ndikuudza kuti nyaya ndiri kutaura iyi iri kupi. Nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe iri kubhowera kwachifi Nyashanu, Hedman Bangure, Sabhuku Mandido, Sabhuku Mandido, Hedman Bangure, Chifi Nyashanu kuri kubhowera. Nyaya iyi tani mazuva anokuita 4 kana 5 mumusha wemunzvimbo iyi maitika rufu. But rufu maitikirwa rakamira sezvizvi. Kune murume ane mhuri yake, mukadzi nevana, kana ndisingakanganise vakosha nevaroora. Koita mukadzi ane mhuri yake muroora, ane mukadzi uyu ane murume wake semusha nevaroora nevakwasha, kana ndisingakanganise kuti varoora nevakwasha ndiri kugara kusimbisa vakura. Vanhu ava kana vakatarisana ndava umwe mwana wavatete kureva kuti ndaamai nemwana. Amai mukadzi ari kufungira chikomba murume. Vanhu ava vari kupomerwa mhosva yekuti vaidanana but vari amai nemwana, kuti kudanana nemwana wavatete, saka anenge ari amai nemwana. Nyaya ikaendeswa kumadzishe kunotongwa, nyaya ikaiswa kumapurisa. Sabhuku yenzvimbo iyi vanoziva nyaya iyi. Vakaramba vachiti munoti ndingatamba here nemwana wangu, ndingatamba here naamai, hatizi kudanana. Kusvikira murume akuti ini handichazivi zvokuita. Chii chakapaka kuti nyaya imboendeswa kuvakuru venharaunda? Murume angatobata kuti vanhu ava vane kudanana kwavari kuita, asi mukadzi achioma musoro. Kusvika murume angoti ini nangu ndaneta nokuti chero kufamba munzvimbo handichisina chiremera, vanhu vari kundiseka. Itai zvamunoita. Mukadzi uyu akazoenda kunomwa doro nemurume uyu anove amai nemwana apa, vane ukama. Uyu murume mwana watete. Zvadaro inzwai Zimbabwe, vari mukati mekudanana kudaro vane kunetsana kwavakazoita ivo vari vadiri. Shoko randiri kusangana naro rekunetsana kwavakaita ndomborimira hodhoni. Anditi ka vachibva vanetsana Zimbabwe. Murume akabva atoti ini ndakuenda kumba kwangu, ndobva aenda kumba. Achibva aenda kumba, aenda kumba kudaro mangwana makuseni, murume achimuka kuseni achitirega nditendere ruvanzi rwangu, achibva aona mukadzi uya vanove amai vaya vaari kunzi ndo vaari kudanana nawo, vakazvisungirira pamuti ipapo. Apo nezuro vaimbomwa vese. Ari kuona munhu akazvisungirira, anomhanya kuudza hama munzvimbo, anomhanya kuudza vakuru venzvimbo. Hama dzinomupindura kuti takambokuudza kuti kudini nyaya ishi. Wona nhasi zvaitika. Vanoenda kumapurisa. Zimbabwe munozviziva kuti kana munhu achinge akazvisungirira, mapurisa kana vakasvika, vamwe vanokava, vamwe vanorova, vamwe vachipopotera. Iye mapurisa vasati vaita zvavakaita, akazeya ari patambo, tambo ichibva yadambuka ega, haina kuita zvokudamburwa. Ndiye rikiti mukadzi akasungirira. Ndiani akazeya kusvikira tambo yadambuka? Chitunha chiri mudenga. Handichifuna kuchekwa netambo. Tambo inofana kuchekwa nebanga ichidonha pasi. Chakabva chazeya chega, mapurisa asvika pasina maminitsi ndobva chadonha pasi rikiti pfu. Zvakashamisa vakawanda, mutumbi uchibva takurwa, mutumbi uchibva waendeswa kumochari. Handei mutumbi waendeswa kumochari, munhu azvisungirira pamba pemurume angachenzi ndicho chikomba chake. Mushure mekumbo nyaya yambotaurika kumashure vachiramba. Hama dzake noudzwa nemurume uyu kuti hama dzangu ndo zvaitika kumba kwangu, mukadzi uyu azvisungirira pamba pangu. Hama dzinopindura dzichiti takambokuudza kuti kudii, takambokutsiura kewe. Murume anda kumapurisa, mapurisa ndiyo kusutura mutombi. Handei pashoko. Vana kandi murume uyu vanoenda neshoko kuvabereki vemukadzi uyu, dzinove hama dzavo zvakare kuti tati tikuzivisei kuti mwana wenyu
akafa akazvisungirira pambumba pani pamba pangu. Ishoko rikusvitswa pahama dzemwana akazvisungirira mukadzi uyoyo. Kunyangwe ari ahama asi vakuendesa shoko rokuti mwana wenyu akazvifira pamba pani pangu. Hama dzinopindura mashoko ekuti imimi mumburi anani muri kuya kuzotaura nyaya yemukadzi womwe munhu kuti akafira pamba penyu. Hatikuzivei. Endai kwanga kwakaroorwa mwana wedu monovazivisa kuti mukadzi wenyu akafira kumba kwenyu. Ko iye uyu aienda kunoudza vabereki vemudzimai kuti akafira pamba pangu sani. Ipapo manje inyaya yekuti ari kungoziva kuti iye hama yedu plus mwana uyu tomuziva kuti mwana wekwani, asi achiziva kuti kwaakaroorwa ndekopi, kureva kuti pane ka question mark nekamwe kanhu kaari kunzvenga kwaaifanira kutaka kuenda kuti mukadzi wenyu afira kuno nekuti kuti azopinda munzvimbo iyi inyaya yekutoroorwa kokuvabereka kuziviswa nani kuti achienda kuvanhu kwaakanga kwakaroorwa mukadzi uyu. Matemo akamira chikonzero akambuudzwa kuti iwewe uri kudanana nemukadzi wangu ndokubva aramba. Saka matemo akamira uku ndobva vagara zi. Paakadzoka kubva kupi kuvabereki vomwana ndobva agara zi. Hama dziri kuti shamari handeine nyaya iyi tonoudza kwakaroorwa munhu murume uyo akuramba akutya. Handei kwamambo akutoudza hama kuti kana muchaenda kwamambo endai mega ikozotama 5 days mutumbi mochari hapana nyaya iri kuitika. Indove nyaya yekuti musha uyu wakasviba une rufu but mambo havasi kuziva chimina chiri kuitika munzvimbo ishi. Ndakudzoka kuna Sabhuku kuti nhai Sabhuku, ko muri kugara nenyaya iyi mumusha menyu mune rufu rine 1 2 3 4 5 days mutumbi uri kumochari mambo vasingazivi. Hama dzemunhu dzakagara kumba kwadzo varidzi vemwana akafa vemukadzi akafa vari kumba kwavo wacho ane pamba pakafira munhu vakambogara. Muchasvika rini mumusha makasviba? Mambo havasi kuzviziva. Hakuna shoko rakaenda. Sabhuku ari kuzviziva. Sabhuku ari kuzviziva mumusha make. Sabhuku uyu tombobvisa nyaya yekutya nokuti murume uyu anozivikanwa nenoizi rekutomborwisa kunyangwe Sabhuku pachake kunyangwe nemashoko pasina maoko. Iye wokufirwa nemudzimai. Iye wokufirwa aiwa. Iye tomutika akafirwa negirlfriend pamba pake. Baba Isabel, kana tichiti akafirwa negirlfriend pamba, girlfriend yakazvisungirira papi? Pamba pake, muti uri pamba pake pachivanzi. Pachivanzi. Kubva pamba pemurume uyu kusvika kunogara amugirlfriend kwakareba sei? Handina kuzotsvaga nhoroondo yemukoba KB but inzvimbo ipo chete. Sabhuku ndomwe chete. Mungaziva here mataura kuti pane mashoko akataurika amusiri kukwanisa kakutaura. Yes. Chii chinogona kunge chakakonzera kakuti mukadzi uyu azvisungirira? Right, pane vamwe vanga vari pedyo akuita makunga papakatanga kunetsana kune vanhu vakatovabvunza kuti munonetseranei but pfungwa dzevanhu dzaitozviziva kuti tinokuzivai zvedu kunyange muchimwa mese kuti munoita sei munodanana. Kunonzi amai vanga kutora mashoko ekuti tambomwirasvi tadii tamboenda kunofara. Okay. Murume akati aiwa indoda kuenda kumba ino ndobva vanetsana murume achienda mukadzi achienda asi mangwana kuseni vachibva vazooneka mukadzi anga kuda mashoko kuti dai tambonofarasvi sevanhu vambomwira. Vese vari vaviri vanozikana nokumwa ende makuhwa nemashoko achibuda mushure chero mekumbonongedzerwa kuendesa kumasabhuku kuendesa kumadzishe nenyaya yekuita sei yekuti vari kudanana havana kumira kumwa vese vaingomwa vese pachena. Okay. Mudzimai anotobva kumba kwake kune murume wake. Yes. Achienda kunomwa. Murume achisiya mhuri yake achizomwa. Mati ukama uripo pakati pevanhu vaviri ndoupi? Uyu murume anoti kumukadzi mwana wavatete kureva kuti ndimai nini mai. Okay. Mwana wake. So mukadzi ndaamai, murume mwana paukama. Ukama utoripo. Wakatosimba ndaamai nemwana. Aunza nyaya ndiyani? Veukama wacho vari kushevedzera kuti iko zvinozviti akumuti handi tinozivisa mambo akuramba. Ko mutumbi touita sei? Ameno imimi akutodzokera shoko kuhama kana muchida endai imimi kuhama iye zivi zvake but veukama vari kuti ingozi yapinda musha medu kai tinonyarara kusvika kupi?
0713938538 kana 0789600748 vari kudaka kutumira ka WhatsApp message tumirai pa 0718692244 0718692244 ngatifambei tese. Tiri kukumbira vagari vari munzvimbo ishi ngatibatanei toda kuzivisa Zimbabwe maererano nenzvimbo dzinenge dzichiitika. Kazhinji tikataura nyaya munzvimbo veikoko kasira kusimudza musoro. Tifambe pamwe chete ka ngatifambei tese. Notenda murume uyo baba Isabel Boshongora ngabude pachena aende kwa mambo vanhu vavige mushakavu because iye hana mhosva. Porikitibvu ndini Torres T1 pa Brichini section A munhu ngavigwe anga aguka anzi anga akura zvekuita chipfambi kuzura anzi kuzvira rest in peace. Manzusa message ka murume ngabude hake pachena kwa mambo vanhu vavige munhu because iye hana mhosva. Porikitibvu ndinonzi Torres T1 pa Brichini section A munhu ngavigwe anga akura wane mudzimai kozokuita chipfambi zvakazobva kupi. Rest in peace. But mhosva yemurume uyu ndei yokuti mudzimai akauya kuzozviurayira pamba pake. Makunga ekumashure. Okay. Ekuti paari kuenda kunotaura nevanhu havazi kutaura nyaya yekufa kwemunhu. Okay. Vari kutanga kurangarira kuti zvatakambotaura kumashure newe ndo dambudziko riripo apa. Unoziva kuti kana ukatadza chinhu mukoma KB uchiti unoda kunobatsira unonzi takambokuudza zvatokanganisika zvese. Ndabvunza kuti sei nyaya iyi yakamboenda kuvatungamiri venharaunda zvichinzi vaviri vari kudanana chii changa chabata. Panga pane kupomerana kwekuti murume ane zvaaiona. Anditika mushure kwekutaura mashoko ikoko inzwai vaigara pasi zvakare vachimwa vese. Unoziva kuti mukadzi chaichai ukaita murume wako zvingave izvo kana kuti hazvisiri izvo akagara akupa rinyere kupe kuti apa handidi apa kwaiti uri kuramba kuti murume kuti kufambidzana kwautane munhu handidi but munonogara pasi muchimwa mese inharo kwedzi. Kanyemba naBhozho nyaya iyi yandikandisa mapfumo pasi vaviri ava havana matyira chokwadi nokuti pachivanhu chedu ndiamai nemwana saka mwana anova murume waamai hagone zvokuita kuti mudzimai wake aradzikwe. Ndinonzi baba vaBridget Edmore Sunungura paButler Farm. Yes. 0713938538 kana 0789600748. Baba Isabel Zimbabwe Mano King Mambos vari kuti iwo dzimwe nguva unogona kakuramba asi Mwari vanogona kuda kukunyadzisa nezvakaitika apa. Vaimboudzwa vaimbobvunzwa vachiramba. Ende kuzvisungira kwomunhu pamba pake munhu ari pamba pake miti yakawanda kuzvisungira papa chino chiradzi chokuti panapa ndo paita kuti pane munhu aita kuti ndizviuraye. Saka murume uyu ngaarege kuomesa musoro ngaende kuvakuru venharaunda kuitira kuti nyaya isvike kwa mambo mushakabvu aradzikwe kana pane zvinenge zvida kubhadharwa pabhadharo upenyu huenderere kumberi. Asi anobhadhara kupi kwakaroorwa mukadzi here kana kuti kuvabereki vomukadzi. Ipapo manje regai katidzoke chifukwa chakuti nthawe zatu go pana 28 minutes to 11 lekezani kativemfeso muntu ndiwatonga pabodzi kana Nambia na Lucy Ngosolo. Minutes to 11 papa Isabel regai katizonzwa kuti vamwe vanoti kudini kubudikidza kane ichi chokobohera 07 chamai ava vakazvisungirira pamba pamuboyfriend. Asi izvozvi mutumba wasati wavigwa uri kumochari mambo havasati vaziviswa vanatezvera vasati vauya kuzoona mutumbi womwana wavo. Aiwa havasati vaziva. Alright, fafaidzai zvimwe ichokwadi muri yeZimbabwe. Risatataura nyaya yemukoma KB ndine update ndine nyaya yandakataura yekuti kune motokari yaibva kuSouth Africa ikadarika nemuno muZimbabwe ichienda kunyika yekuMalawi yapinda road Nyamapanda road Harare Nyamapanda ndobva yasvika pane imwe nzvimbo yekuti mota ikakundikana kuda kukwidza ndobva yadzoka reverse apo irori yakadududza trailer yayo. Trailer ndobva yachikora yakananga musango musoro uchibva usara uri muroad. Motokari yanga ine mabhiskits. Kune vana vakamhanya ipapo nzvimbo yekwaMurewa vakanotora mabhiskits vachiita sei mota ichibva ita matezi umwe mwana achibva tanga kureba muromo. Saka izvezvi nyaya iyi ndichazokuudzai mushure mokuburikidza nekutaura nevakuru nekuti vabereki vemwana vakazozviziva mushure kuti vana ndoko vaenda asi nyaya yakazoita kuti vazive kuti mwana uyu anogona ngasvika kupi ikoko. Kune zvimwe zvakamboitika futi kune imwe mota yekuMalawi yakamboita dambudziko mumugwagwa futi iwowo yevakadzi vane umwe munhu wakabira futi mumota panyaya idzi dzekukechana.
saka ndichazokudza kuti mwana apapi zvakamira sei. Nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndeye kwa Bulawayo kunonzi kwa Chifindlakama. Ye mwana ane 16 years kuberekwa. Mwana uyu nzvimbo iyi ine dhamu rinoitwa magadheni. But magadheni aya akatenderedzwa akatarisa muromo wawo kune gadheni. Kwakatarisa kupi kunove ndiko kune mvura. So zvinoita mvura iyi ndiyekuti kana yakawanda vanhu vanogona kutovaka magadheni awo time mvura yakawanda inogona kunotangirawo magadheni yozotaka kudzika. But painotaka kudzika sekuti kozvinotaka kuenda munguva yekuti mvura yakudzikira inenge ichibuda magadheni ichienda kure negadheni. Vamwe vanovaka vachidzokera kupi kumberi kwegadheni. Kuna amai vakasiya chigaba chavo chavanoshandisa kuti kana mvura kuti vasapinde mumvura vanochera kagaba, vanotora kagaba vachichera vachidira mumugomo kuti uzare zvakanaka. Kune mwana akaenda kunodiriza kugadheni. Aenda kunodiriza kugadheni ndobva atora chigaba chamai ava achichishandisa azadza mvura mubhaketi rake ndobva asiya chigaba chiya chiri mumugomo wake ndobva aenda kugadheni kunodiridza. Ndokuzobva imomo akatakura mugomo usina mvura achienda kumba achibva siya chigaba chiya chiri mugadheni mawu. Mai vakuda kunochera mvura vari kutsoka chigadheni kaba vari kuchishaiwa. Magadheni munozviziva kuti haisi building inofanira kuti musaone mukati munoona. Vakazodongorera ndokuona kuti chigaba chavo chiri imomo. Mwana atoenda mangwana vachibvosangana nemwana wakati wakandikonesa kudiridza zvandaida. Pandaifanira kudiridza mabhaketi anokwenda kuita 15 kana 20 akazoita 60 ndokuti bhaketi rangu raisazara ndaingoti ndikachera ka 1 ndoenda nehafu chokuzadzisa hapana. Saka iwewe ndichaona kutamba newe. Asi mwana uyu achiudzwa mashoko aya anoti nguva yakanongedzerwa akaita dzungu achibva dona pasi ndokumuka achimuka anotaura namai ava achibva aenda kumba. Aenda kumba akasvika achirara. But pakasvika achirara akataka kupiwa chikafu achibva adya akamuka taka kuuswa zvakare akazovaudza kuti ndokwandabva ndamburutsa. But airutsa zvinhu zvegreen neyellow zvikanzi inyongo. Mwana akazoudza mai vake achiti izvo kwandabva kugadheni uku ndasangana namai nhengi vakanditi zvakati ichokwadi gaba rawo ndakatora. But izvozvi ndakarara panapa ndiri kungonzwa kuti dai waenda kugadheni uya kugadheni. But izwi randiri kunzwa munzeve dzangu inzwi ramai ava. Saka mwana uyu akaramba chikoro kumashure angasendi kuchikoro. But pakaramba chikoro vaimuti iwewe wagara nemusikanzwa zvaanoita zvese zvaisatevedzerwa chikonzero kubva paakaramba chikoro uyezve aita zvevakomana ari musikana. Hapana munhu ainyatsobutevedzera zvaanotaura. Saka vaifungidza kuti imwe nzira mwana uyu anenge ari kuita zvemadrugs. Okay. Mwana uyu akati ndiri kudaniwa kumvura uku ndiri kunzi uya kumvura. But izwi randiri kunzwa munzeve dzangu nderamai nhengi. Kusvikira mwana azoti kuna amai ndataura nemi but hamuna kundinzwa. Zvandakuita panapa ndezvekuti handingarambi ndisingaendi kwandiri kudanwa ndakuenda kumvura. But kana ndaenda kumvura ndichadzoka sezvandiri kuudzwa. Asi kana ndazofa zivai kuti ndafa nenyaya yamai nhengi. Ndikapiwa nguva ndichazama kukurondedzerai nyaya iseri kuitika nokuti zvandiri kuona panapa zvakawanda. Ndobva aenda kumvura. Aenda kumvura akanzi kana uchienda kumvura atidi munhu anokuenda chitsoka sina chakabata. Takura mvura nikuti pamba panga pane dhamu rekudira mvura yekupi yekudhemu nikuti haimwiwe. Akabva aenda chibva anosiya bhaketi rake kuti handisi kukwanisa kuritakura ndadzoka ini ndakuita sei ndakufa. Pandaenda kumvura mashoko andanga ndaudzwa ndanomaona kumvura ende ndamaudzwa. Saka ndanzi ndidzoke musazoite lepa yekunditsvaka. Ndikarara panapa ndakufa. But kana ndafa mubvunze mai nhengi ndiwo vanenge vakonzera rufu rwangu. vari kuziva zvese zviri kuitika. Mwana achibva arara mwana ndokutanga kurutsa akarara ndokutanga kurutsa akarara. Zvikanzi ane mwana kuchipatara ndaifunza kuti rainhema vakanzi kunoendesa kuchipatara muri kundiendesa but muchazotsvaga motokari inonditakura muri kupedza nguva. But umwe mwana akanga aripo munext door akati kana atofira pano muchangomutakura still kuti aendeswe kupostmortem. Mwana ngaendi kuchipatara. Ndobva aenda kuchipatara. Mwana aipisa muviri zvokuti hembe dzake dzaitota. But kunoiswa mishina yekuti anzwe kuti temperature yakamira sei. Temperature isasimuka. Ari maoko muchipatara achibva afa. But mwana akasiya atakura mashoko ekuti mana chiremba muri kunditakura muri kundirapa zvandiri kurapwa panapa izvezvi ndateverwa zvakare ndiri kutoudzwa kunzi waregere kuudza vabereki vako kuti uchafira kumba vachazowana sei mari yekukutakura. Kana ndafa
musapedze mari yabereka ungana nguva yangu yekuti muchaenda kana postmortem. Regai nditakuro ndidzokere kupi? Ndidzokere kumba. Vakataka kuudza dzimwe hama pamuchiti nemanesi akanga aripo vachiudza vakuru vachona. Vai vakati isusu tinoita basa. Hama kusvika chema vakati regai kuita postmortem. Ende shoko anoitwa chi? Postmortem. Vachibva vaenda akanga taura mashoko ekuti musandivika. Musati masiva chandakafa sei. But musati mandivika. Munofanira kuti mutange masvika kumvura. Asi mamuzivi kuti kumvura muchasvika sei. Tsvakai kuti ndafa sei. Kana muchitya imimi, tsvakai vanhu vanogona kuti vakubatsirei kuti vazive kuti muchasvika sei kumvura. Nokuti muchazoziva kuti ndakafa sei. Mukandivika musina kuziva kuti ndakafa sei, mese muchafa nenzira yandakafa nayo. Vanhu vasvika kumba, tofamba nemwana toita sei. Vafamba kwavafamba vaenzi isusu tiri kuti tikada kungoti tienderere kumberi. Zvechokwadi zvakaita mwana uyu, mwana akakanganiswa. Tiri kuona nyaya yemunhu wari kutaurisana naye akatomuudza nemashoko ekuti uchazviona. Nokuti iye ari kunzi iye gadheni ramai ava rakagadzirwa. Hakuna gadheni rimwe rine muriwo senge muriwo ipapo. Vakatotora chigaba ichocho. Saka gadheni iyi anditika chigaba midziyo yavo yese yakatogadzirwa. Kudiridzwa kwemvura nekutora mvura mugaba zvakagadzirwa. Havatenderi kuti chimudziyo wavo ushandiswe nemwe munhu kana kuti kune mumwe munhu. Ende masiri wakaitwa chigaba ichi zvezvi kuti wasvika kumagadheni waona kuti zii hakuna vanhu vanoti vakachera mvura vanotora chigaba chavo voenda nacho vachidzoka nacho. Vakatarisa mataizi ose vakaona kuti hakuna munhu ndosaka vakasiya chigaba. Ezvo mwana uyu anga akatora ari mugadheni. Okay. Ndosaka ashandisa chigaba ichi. Zvadaro vafamba zviri kunetseka. Ndobva vazotsvaka mumwe munhu wechi7 pavanhu vaivabatsira. Sokanzi ndiri kukumbira kuti tiende kumvura kuri kutaurwa nemwana. Ranga razuva rechi2 apo mutumbi uri pai uri mumba. Zvikanzi nevamwe matorero emutumbi zvikanzi iye mwana ndiye akati musandiitisa postmortem musandiendisa kumochari. But ane mashoko zvakare ekuti mukandiviga musati maziva mese muchafa nenzira ishi. Mwana akura sei? 16 years. Ari musikana. Okay. Zvadaro mukoma KB vachibva vatsvaga munhu wechi7 ndiye akati izvozvi mwana wenyu ndiri kutomuona wangu muri kuti ari mumba ndiri kumuona ari kurwizi ndokwaari. Saka zvada kuita pana pahandi yekurwizi taenda kurwizi ikoko ndokwatichanoridza ngoma tiriko ikoko. But zvandiri kukumbirani ndezvekuti ndiri kukumbira kubva pane gadheni renyu amai muverenge magadheni 4 muchienda kurudyi, magadheni 4 muchienda kuruboshwe, mushevedze hama dzese idzodzo ngadzivi apa. Ndobva vaudza sabhuku akati mukadaro mananga vanhu pane zvamuri kuita. Ingoti vanhu vemuvhileji mese sezvo kune inofu ngatisangane ipapo. Vanhu vachibva vaenda ipapo. Mukoma KB amai ava vakanga vashayirwa kwafirwa nemwana wemunin'ina wavo. Vanhu vento amai vane gadheni riya rechigaba chakaudzwa mwana kuti uchazviona. Vakanga vasipo but munin'ina wavo ari ku next village. Ndokwakanga kwaenda amai kurufuro. Ndobva vanhu vaungana. Mubatsiri akati aiwa zvandiri kuda ndisi kuzviona but kuti mugoziva zvotoda kuita pano regai ndichiratidza amuna here kana vamwana gwenyambira vari padhuze vanogona kungoridza zviripo padhuze izvozvo. Zvakaita ngoma imwe chete zvayo kana hosho ngatiitei tiri panapa. Kuchibva kwaridzwa ngoma mukoma KB pakaridzwa ngoma pakarohwa mvura mukoma KB ichirova kuvanhu. Kurova kuvanhu zvaitotesa vanhu mvura ichirohwa pasina nguva. Amai vaya vakabva kurufuro vanganga vari vachisvika ipapo vachibva vasvika mumvura vakuda kunopinda mvura kuenda mberi. Murume waakanga aripo achibva vakabata zvikanzi uri kuendepi kumberi. Takagara taudzwa kuti musaende kumberi nokuti kumberi kunonyudza uyezve mvura yakawanda iri umu. Gore rakapera pana pakatomboonekwa ngwena. Vamwe vanototi vanotomboona ngwena mukati uzvanzizvo ndoda kuenda kunotora nhengi. Nhengi wati ndoda kunotora ndiye mwana akafa. Munomutora kupa asiri mwana wenyu. Yes. Yo mutumbi uri kumba. Amai kunetsana nevanhu vachidona pasi vachida kupinda mvura mu kusvikira vati tasa vakadaro vachibva vataka kumanifesta vega vachitaura chirizo uyu ndiye ini mwana vataka kutaura vega sokuti mwana uyu akafa zvakati. Mafira vakaita manjika vanga vakutaura vari iwo mai apa but tichasenge mhepo kuti wakatora gaba rangu watora gaba rangu ndinozivikana munzvimbo inoyi kusanganisa mavhileji 3 hakuna munhu anotengeserana muriwo neni kuda kutora masimba angu wakanga udzwa nevabereki vako here ndozvo ndakaita kuti inini ndiite kuti ufe. Vachibva kuti pepo murume achibva ati inini handikwanisi kuti murambe muchitaura nemukadzi wangu uyu
achitaura mashoko aya nokuti mukadzi wangu but asi mwana wangu regai ndidane vabereki vake vanga uri kupi kurufu rwuya rwakambenge ari ndobva rushedzwa zvikanzinzwa zvitaura mwana uyu achibva taura achipedza kudaro mukoma KB vachipedza kudaro zvikanzizwa vabereki manzwera zvitaura mwana uyu saka zvandichaita pana painini ndezvekuti toda kuti muwirirane mugare pasi museti mwana akafa sei asi nokuda kuzvaita kuti mhepo yemugare mukadzi uyu handina chokwadi chekuti amai vachibuda apa vanenge vari mukati mekutaura nokuti mweya wangu uchitaura apa ndiye mufi anotaura sei akafa kana ari yezve chokwadi anga achitaura pana amai ava amai vachibefura apa havatauri izvo zvavasi kutaura varidze garden riya aridze garden havasi kutaura mutumbi wakavigwa here mutumbi hausati wavigwa zvakatika musi wesatati hausati wavigwa mutumbi so vari kuti kudini unofanira kuzovigwa kana zvaita sei so nhasi kwavachedziri kuenda kwamambo vachinzi varoda kuungana kuti varidzi vemwana vanga vakuti iwewe murume uno mukadzi uyu uona kuti ndiwaita rufu pano watenga chikafu pano kutenga coffin nokuviga kwemwana tozotaura murume akati handikwanisi kuita izvi shedzai hama dzemukadzi nokuti kana ari mukadzi akauraya aise mhama yangu ndakaroora chete saka nhasi ndopari kunzi varogara pasi namambo kuti vataure nyaya izvi mutumbi wadzoserwa kumochwari here mutumbi wangosina nezuro wangosina wadzoserwa kumochwari vachiti vakataura nhasi vagoviga mwana uchinzi mutumbi wanote sei wada kukanganisika saka tichanzwa pazuva ranhasi mhuri yezimbabwe kana mambo wauya pambapa chii chaitika asi amai vachona havasi kutaura handizivi kuti matara acho kana achiitwa achaitwa sei nokuti mai vati sei havasi kutaura asi mubatsira achiedzera nyaya yekuti mhepo iri kuti mhepo kuti mai vataure ava vanogona kutaura chete kana tasunungura mhepo nokuti mhepo takasunungura apa ndiye wakafa saka izvozvi kana akafa anotaura sei apa akataura nekuda kwezvatakaita ya 11 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje ndechekupichi bulawayo kwa chief Dhlakama bluweyo chief Dhlakama vakabata chimuti kwa bulawayo kwa chief Dhlakama kana muchiziva nyaya iyi fambai nesu pa WhatsApp 0718 692 244 0718 692 244 tinaoka baba kwaramba mu studio rikiti ndiri kuona pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzemunhu akabatsira mwana wekufira kumvura mwana wekutora chigaba kugadheni chokubulawayo chokwadi mukoma KB ichokwadi muri yezimbabwe pane nyaya mukoma KB yatinozogona kuya naye mangwana yemunhu agodobori anga achifamba achishandisa zita rimwe munhu kuti ndini godobori nhengi nenyaya yekuti aiziva kuti godobori uyu ane zita mushini mekubatsira vanhu akazorondwa nezuro nevakomana anoziva nezvebasa ndokubva anobatwa aifamba nemafochuna dziri motokari dzekuhaya abatwa kudaro akaonekwa haana kana tsamba ndokuonekwa aine zvitupa zvevanhu vakawanda ende pari kufungidzira zvakare kuti murume anga kuzvita godobori mukadzi achizvita godobori asi mukadzi ndiye aishandisa zita rimwe munhukadzi anobatsira ndokubva abatwa uyu wechirume akaonekwa ane mapepasi anoratidza kuti atori godobori ende ane mapepasi akari kuratidza kuti akamboshanda muchipurisa ane zvitupa zvakare zvemazita evamwe vanhu zvisiri zvake mhosva dzacho dzakawandisa saka izvezvi zviri kumapurisa vari kuita basa achishandisa zita rimwe munhu iye ari mwe munhu saka izvezvi nyaya idzi dziri kumapurisa ndichataura zvakare nyaya yekuHondi Valley yaheadman vari kuti munhu akada kusimbisa pamba pake aita mari yake akachera mugodhi unonzi unobhadhira $200 yekuti uchera mugodhi pamba pako ukada kuzoisa matepi yekuti uchipfawo chidhorobho kumba kwako kusimbidza nzvimbo yako unobhadhira $200 kana wada kunoripota kuti ndo zvandina kubhadharisa uchazogara munzvimbo mani uchitungamirirwa nani unofanira kubhadhara padevelopment yaunenge uchiita pamba pako kana uchida kunomangana kuti ndo zvawaitwa uchazoda kugara munzvimbo mani ndekupi uko iHondi Valley titori nezita raheadman akuita zvinhu izvozvo ya mangwana please lekanika kuenda kutare khalani pafopi vanenge vachida kukubatai munobatika sei izvo zvakare ndo parichazokupai chekuzvishavane maibhishopi vakabatwa nenyaya yekuti mwana achifa akasiyanyura tsamba kuti ndova ndiuraya ivo vachibva vazotiwo vari padare zvikanzi kana mwana wangu akanetsana nemwana wehama yangu paakazofa zvinoreva kuti saka mwana wangu ndiye akakonzeresa kufa kwemwana iye kana ndichibhadhara nemurume wangu anofanira kubhadhara nekuti murume angati kana ari mukadzi wangu akauraya ndichaniudza vabereki vake zvakawanda muchazvinzwa nyaya iyi
iri kunzvimbo yekuzvishavani. Ndichakupa Stella sabhuku ndikokudza Stella chief. Nemhaka yetichidaro kuti muve neumbowe pari kuitika zvino. Ndizvo chaizvo. Asi zvinorwadzisa nekuti vari kupomerwa mhosva vatori bishopi veimwe sangano. Right. Musakangana kuti Zimbabwe senior national team Warriors vakakokwa ku the Four Nations International Tournament ichatambirwa ku Francistown Botswana kubva 23 kusvika 31 March 2026 uko kune nyika dzinosanganisira iyo Zimbabwe Warriors, Botswana, Zambia pabodzi kana Malawi. Tinowashowera ka rombo rakanaka pavachaenda ka ikoko. Pamitambo yakatambwa nezuro ku England, Brentford versus Wolves, mutambo wakapera ka 2-2. Spanish La Liga Santander, Rayo Vallecano versus Levante ukapera Rayo Vallecano 1 Levante 1. Kuzoti ku Italy Serie A, Cremonese versus Fiorentina, Cremonese 1 Fiorentina 4. Musakangana kuti Casolaga Premier Soccer League midweek fixtures, match day number 3 Wednesday 18 March 2026, FC Hunters versus FC Platinum ku Rufaro. Triangle United ichatamba kane Cape United ku Gibo. Mutambo muri kuona sei babesa beo. Triangle United versus Cape United ku Gibo. Ndinoda kuti nditaure. Shoko riripo izvo zvindira kuti Cape United ichaita 5 mawin. Kana kuti ndingazokona kuziva kuti draw kana lose sai papi but pa 7 games ine 1 lose kana kuti 1 draw. Mamwe ese achangari mawin. Hard Rock versus Chicken ini kucha Wanda kukwekwe ngezi Platinum Stars versus ZPC Kariba ku Baobab, Tau 1 versus Simba Bora ku Ascot, Iboso Highlanders versus Mozi ku Barberfield Stadium ndi mangwana uyu Thursday 19 March 2026, Bulawayo Chiefs versus Dynamos ku Barberfield Stadium, Manica Diamonds versus Scotland FC ku Gibo, then Herentos College versus Agama ku Rufaro. Kana 0789 600748 tinzwe kuti munoti kudini ko vadiwa vaterere manyama. Yes paita munango pantedwe. Hello National FM. Hello Murise. Mushe Murise. Bobo. Ngatitaure tinzwe tutaurana nari kupi? Makbenga vachitungiza. Makbenga. Chaizvo. Ziri sei? Nani. Tibatsirei tinzwe. Ndambotanga kutaura cheuyo ambuya arusungirirawo. Zvakaoma handonzi makuna chacho wakatitira vaambuya. Makuna amai nemwana here shwaofa kunzi mwana aramba kufara neni zvinobuda iwo handiva nemurume wavo. Pamwe murume angasisa fare namai ava nokuda kwenyaya dzavo. Zvinogona kudaro but ndofunga vakafadzwa usingaite nemwana uyu nouno unofira mwana time zvatambodzinzo zvakaoma. Nyika yedu iri kunakidza fani. Saka nyaya iyo yokubhoera 07 inofanira kuitwa sei? Inini mafungiro angu inini. Since amai ava vangafadzwa nemwana wavo handi vangafara nemwana wavo. Inini ndiri murume wavo inini nyaya iyo handimbofanira kamboipinda kana kuididi. Vanopedzerana ikoko zvikunzi kuvigwa kwavo kudidi vanozviona vega ivo mwana wacho ndanozviona anoona nezveutfuro hwamai vake. Right. Nokuti vanga hazvoti vanga varoorana kuno vanhu vako vakuda vakufira kunakirwa nemwana vanga vaurirana zingaiti. Saka ndini handipinde mazviri. Ngangosiyana nenyaya yacho. Vopedzerana vegawo mheno vatezero vacho handiti vatezero vacho vakavadzorera kunyaya yacho kuti mimi ona zvekuita nenyaya yacho. Vatezero vari kuzviziva? Koyo shwa kana mwana chaizwa mhaya unotaura kuti nenge afa kunoko ndivanga ari murume wachaizikaniwe. Saka zoti murume mwana aitoziva madziri ake kuti kunyepa chichava chokwadi. Nokuti dai chizi hazvi kungosungirirawo zvekuti munhu angosungirirawo muyadhi mavo pasina madhiri aripoka inotanotaura kuti murume wacho kuti ndozviripo. Saka iye akatoziva kuti hapana. Kozoitawo amai avo vane uroyi masikati machina amai ava zvakaoma neuroyi wacho wanyanya zvenyu. Zvakaoma kani? Zvakura mwana ndanzva mwoyo wangu wamira nenyaya yako dzakumira kwomwoyo chaicho zvakaoma. Ndokudara uroyi haude kudaisiwa zvakaoma. Asi dai mubatsiri uyu zvaita kaamai ava dai vangopfuura vapfuura wase zvakaita mumwanawo. Moda kuti mubatsiri aite sei? Atopfuudzawo amai ava zvingoitawo draw. Nokuti izvo zvazvina kumira zvakanaka havasi kugona kutaura kaamai ava.
kutaura nabasa ndavatorega kana kutofamba kana kudii kana kutodya zvitori nani. Zvinorwadza fani. Ingomutsa nekusweresa vaviri vatatu mukoma Makubenga. Alright, ndangomurisa mhuri yangu Andronicus Precious na Charmaine neAinos mbana wangu na Betty na Precious mukuru wacho futi zvese mhuri kuMakubenga na madhamu vangu chiti muri sei. Noti kwavari ndangomurisawo ana Sabhuku Kraimoso uchingurunguru karoi uko kuti garani nevanhu zvakanaka Sabhuku vanhu avo vanhu. Handizvozvo. Tinotenda. Ndinoti Sabhuku garaiwo nevanhu zvakanaka vanhu. Mukoma Zito Mavura pamusakanyi B village ku St Alberts vakachibata chimuti kuti dzvi 9 minutes to 12 ndio pafika ndawe pali manje. Ona mukoma tawo na Sister Ruru. Musakanganweka kuti motivational quote of the day yedu ya nasi tiri kuipiwa kana Dr. Brian Ngosi. Dr. Brian Ngosi alikuti iwo, when you have made a choice, allow yourself to enjoy your decision. Life is never about right or wrong, but living to the fullest. Okay? When you have made a choice, allow yourself to enjoy your decision. Right? Life is never about right or wrong, but living to the fullest. Okay? Kana wakumbuka bza kuita komedzewa nabzo ndawa upenyu ulibe kuti wadziwa kana kuti wataza oneka uchichibwidika kufika pa kumalizira. Kana wakumbuka kabza kuita oneka uchikomedzewa ndawa upenyu ulibe kuti wataza kana kuti wadziwa ndawa uninyangana kuti uchibwidike kufikira kwa kumalizira. Kana wave kudaka kuita zvaunenge wafunga unotarisirwa kuita zvaunenge wafunga izvozvo sezvo upenyu hauna ndagona kana kuti ndatadza itongonakirwa kusvika pakupedzisira. Ndiyo ka motivational quote of the day. When you have made a choice, allow yourself to enjoy your decision. Life is never about right or wrong, but living to the fullest. Ndiyo kayachokera kuna Dr. Brian Ngose. Chiri chifundo na ngumbusira zakuti kuti pata bwino 4 minutes to 10 ndio pafika ndawe pali manje tsika mwana tsika. 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello mkoma Kanyemba. Maskwera sei? Askwera vari seko mkoma Bosho. Aiwa tiri kusimba uri seko mkomana. Aiwa ndiripo inini mutaka na baba Simba Addington Mphwanya pano pakuwadzana. Pali sepa kuwadzana. Pakuwadzana pakanaka mkoma KB. Tibatsire tinzwe tivharisire chirongwa chedu chanasi. Alright, ndoda kubata chemukadzi kuzvisungirira wewe akadana nemwana wake. Uyo murume uyo atori nengozi yatopara ipapa. Okay. Nekuti mukadzi kuti azozvisungirira unge pane chikonzero chiri kumashure chatisiri kuziva isusu vanhu ndizvi. Chakaitika kuti mukadzi uyu awezvisungirira pemurume uyu. Nyaya dzavo noti vainwa vese kavanhu. Yes. Kunwa kwavaita hatizive zvavakatadzirana iwo pakunwa kwavo vari 2 mukadzi nemurume. Apa vakaita futi anonzi makuna kudana namai nemwana. Saka nachikumbe kuti mukadzi anonangovigwa hake uyo murume uyo atone mhosva yanayo. Murume ane mhosva isingaiti ngaasade kutomboramba hake nekuti zvaakaitira mukadzi uyo hatisi kuzviziva isusu kuti mukadzi asvike mukufa mukudanana kwavo mukadzi kwavo kwavaita. So murume uyu ane pamba pakazvisungirira mukadzi uyu anofanira kuita sei? Uyo murume uyo anofanira kutaura nehama dzemukadzi nehama dzekumurume wemukadzi. Kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti kufa kwemukadzi uyu kana achiripa oripisa. Alright. Nekuti zvitori pachena kuti iye ndiakakonzera kuti mukadzi afe. Ndiye akakonzera. Zvaakamuitira mukadzi hatichazviziva isusu kuti akamutadzira chii nekuti munhu angangouya kuzvisungira pamba pemuridzika. Ndingangoenda kwamukoma Bosho ndosvikuzvisungira pamumango. Azviite panenge pane chikonzero. Panenge pane chikonzero anoona hapana metsi isina antu. Saka nditokumbira kuti murume uyo ngaatotaura chokwadi ngaasade kunyenyeredza vanhu. Ngaabude pachena. Ngaabude pachena. Aiwa tinotenda ingoti turu vaviri vatatu tobva tatsudzura zvedu. Alright, ndoda kuti gogo Chiyangwa, gogo Mpofu, ndoti Brenda chatanga anzi Brenda aniko. Ndona tine timu mashasha yese ndoti mukoma Bosho naanzadzi yangu maibeni chari nemhuri yavo. Ndoti Alec Gweja netimu mashasha yese ngoti na muni muriso tapi katatu. Ani? Tapi baba Rashid.
Tapi Baba Rashidi. Tapi Baba Rashidi. Tapi Baba Rashidi. Paita munango pantedu. Hello National FM. National FM hello. Kuziba kutalo mwana huyu mkutukomeza. King Mambosi. Wapira King Mambosi so lero lekandira leo na shona natangura kuti anangu amba kumbuka kuti mano Mambosi ani wali mishona koma ndimbando yesa pangomba nofandira enkani mweyo. Ukazulana za jitenga nkajimangirira pamudzi pamunhu omwe angambafunana naye. Chilichitika nzo kuti so. Iwepo ukayamba uchichita Jesu zvamakiriado uchinamiza vanhu uchichita tani Mulungu omutiniroti mwari uyu anzafikisa nawe kuti akubwerese pafupi na mafala yako na kuchita zviro kuti anadzaona kuti ndo malando kwene so chidachitika pamwepo zvakuti mkazi anadzvimangira panyumba pamunhu omwe angafunana naye chidachitiro kuti vanhu azive kuti nichadini pano kuti uyu munhu umwewo kumango munhu ana panyumba panadzvimangira mkazi ana mirandu akakhala imweyo akalibe kufunana mkazi alibe kudzvimangira pamwepo so umweyo ana mirandu changa chile omwepo anofunira kuti atenge nkhani imweyo asabuka akauziwa iye mbaleke kuchita mana napa mana palibe mirandu adatochita kale amfunira kuti kumirandu kumala kwaene kubiso kwa munhu nakulalelana kwanu nokumala kwa mirandu kwakhala uchita anadza ndikuchita mana tonzani eni pano ndimamenya kwenekwene kumenya kundimala lini nkhani iye ayimamenya koma akhala na nkhani imweyo ana nkhani mwamuna mweyo mbaende kwa mfumu akawauza kuti ndo zomwe zidachitika mafala achitagulira na Sabuku achikaenda kapereka na iye achipereke zambo na azibalo wake kaenda kafika kumweko kuti Sabuku chidafamba soso Sabuku akagula mafala aende kwa mfumu iye alipo pamwepo amfumu tini jauri ndo ali mala zensene ndani chita chiwanu chensene nda mfumu iwo akafuna kuchita zvawo zva munsoro mwawo iwo mgani idaenda kale ku polisi anakasharikale chituna chinapi chatengewa kuti akaende kapubibisa chitandacho pamwepo panchitika phokoso. Aiwa mapata basa mano King Mambosi. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe. Munotibata pa namba sina chipomerwa. Idzi namba ndadzanyadzise. Inamba dzinoti 0771 545 025. 0771 545 025. Ndapota musabhipa Sabuku karamba pazvipoto. Po rikiti Kanyamba Bonzo na Washington Marimira aka Bozongora tagumira pano lekezani kati gumane kamangwana pomwe nkati machirongo the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM tichakusiyani na Lucy Ngosolo.